Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello Nashi, please post for me as ID. Inini ndiri mukadzi akaroorwa. Zvadaro ndakabva ndaita problem yekutadza kana kuita nhumbu. Kunyangwe zvayo miscarriage, handina kana kumbogara ndaita miscarriage zvayo. Asi kuti inini nemurume wangu takabva tangozvigamuchira tikazviudza kuti izvi ndo zvainge zvavapo, uye takabva tazviudza kuti it is far much better kuti tinge tichingomirira nguva yaMwari. Mumba medu takazvarwa tiri 4 ende inini ndini wenumber 2, tese tiri vanasikana, hapana kana mukomana. Saka ndakagraduate last year but 1 ndokubva ndazoroorwa. Chakaitika ndechekuti inini nemukomana wangu takasangana kune imwe company uko kwandainge ndatumwa nemapapers ainge achida kusainwa. Saka ndakabva ndazopiwa nhamba dzemunhu uyo ainge achifanira kuti ange achisaina mapapers iwawo. So ndakabva ndazotanga kucommunicate nemukomana uya kusvikira ndazomuwana. Kubvawo ipapo takabva tatanga kutaurirana ndokubva tazodanana. Saka inini kumashure uko semunhukadzi ndainge ndakamboitawo vamwe vakomana, but from the day 1 randakatanga kudanana nemukomana uyu ndakabva ndaona kuti mukomana uyu aiva nerudo rwandainge ndichitsvaka. Chese chinodiwa pamunhukadzi mukomana uyu ainge achindiitira, kubva kumafuta ekuzora, maperfumes, everything chinodiwa nemunhukadzi ainge achiita asina kana kumbokumbirwa kana kumboudzwa kuti ndiri kuda chakati. Waingoona munhu auya nezvinhu zvacho zvaunenge uchida kushandisa. Murume wangu munhu wekuti anoda kufara. Kubva zvandamuziva weekend haawanikwi muHarare, anotoenda kuma-outings. Chaasingaiti ndechekuti anondisiya everywhere he goes, anototi aende neni. Ndakasvika pakunzi ndakamudyisa, chero nevekubasa kwake vainge vachingoti munhu wako uyu wawakufambidzana naye anenge akakudyisa. Asi handina kana kumudyisa kwandainge ndakambomuita, kwainge kuri kungomuda chete, kungodanana kwatainge tichiitana. Ndakazoroorwa ndokubva ndatanga kugara nemurume wangu. Kwakati kwapera gore handina kana kumbobvira ndaita nhumbu. Izvi zvaigara zvichingondidya mupfungwa siku nesikati, kusvika murume wangu atanga kuzviona kuti there was something wrong with me. Ndokubva atanga kundibvunza kuti nai mukadzi wangu, ko chiiko chiri kuita kuti ugare wakangoita stress kudai? Saka ndakati ndagara nemurume wangu pasi ndichimuudza zvese zvainge zvichindidya mwoyo wangu. Iye akabva ati handifanire kuti ndinge ndichishushikana nekuda kwekuti kwaari hazvina basa. Mwana kana tichizomuita, mwana tichazomuita, asi mwana achauya nenguva yake. Akabva ati usazvinetsa nekuti handisi kana kumbokunetsera nyaya iyoyo. Ndakamboedza kutsanangura zvekumapostori, asi akabva atotsamwa achiti haadi kana kuzvinzwa nezvazvo zvekuenda kumaprofita kana kun'anga. Ndokubva ndanyarara zvangu. Ndakabva ndangozvisimbisa, asi zvakabva zvatora nguva nekuti ndainge ndongobvunzwa nevehukama kuti nanhasi here hatina kana chatiri kuona oro kunzwa, ko chiko chiri kuitika pamuri, ko wai mwana wacho asiri kuuya. Vamwene vangu vakatouya kumba ndokubva vatobvunza tese inini nemurume wangu, vakati ko chiko nhai chiri kuitika pamuri nhai vanhu imimi, ko chii chiri kunetsa? Iye murume wangu akabva ati hapana chiri kunetsa amai, ende kana mwana achizouya achauya nenguva yaMwari. Murume wangu akati audza amai vake izvo zvekuti mwana kana achizouya achazouya nenguva yake. Amai vake vakabva vatanga kupopota zvisingaiti, vakabva vati vaida kumbofamba neni. Murume wangu akabva azviramba zvekudaro, akabva ati inini handina mukadzi anofamba achienda mudzin'anga kana kumaprofita. Saka Vamwene Vangu vakabva vataimira murume wangu paainge abuda aenda kubasa. Vakabva vasara vakandipa fresh milk mazai kuti ndinge ndichinwa, but hapana kana chakamboitika. Vakabva vadzokera kumba kwavo, vachinodzoka zvekare neimwe solution, hanzi idya fish mbishi, zvinoita kuti unge uchizobatira pamuviri. Zvese izvozvo ndakazviitiswa, but hapana kana chakambochinja. Vamwene vangu vakandipa marecipes akawandisa
but hapana kana change yakamboitika pandiri, nhumbu yakaramba kubata. Vakazouya neumwe mushonga uyu wainge uri mune chimwe chigubhu chemineral water, yanga iri mvura yainge yakaita green nezvimiti zvainge zvirimo. Ndakabva ndatanga kunwiswa mvura iya kusvika yapera, asi kubva zvayakapera mudumbu mangu makabva matanga kurwadza, kutadza kana kugara chaiko. Ndainge ndava kusagona kana kumbogara, ndainge ndava kungogara ndakarara chete. Pavakazoona kuti ndava kuita zviri serious, ndokubva vaenda neni kuhospital uko ndakanzi ndiri kubleeda, but ndainge ndichiita internal bleeding mudumbu mangu. Kutaura kuno ndiri kuhospital, ndava nemwedzi ndichingorapwa, asi iko zvino zvandava kuchipatara, vamwene vangu vakabva vatanga kuudza murume wangu kuti unofanira kuti unge uchitsvaka umwe mukadzi anokwanisa kukuzvarira. Nanhasi ndiri muchipatara, handichazivi kuti ndoita sei mukomanashi. Paini yandinayo handigoni kana kumuka chaiko nekurwadziwa. But zvose izvi zvakatanga pandakapiwa chigubhu chainge chiine mushonga navamwene vangu. Please, kana mukapostawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti kana mukapostawo nyaya yangu munge muchizondizivisawo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Hey, vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri muchipatara pari zvino. Hanzi zvese izvi zvakangotanga pandakanwiswa mimwe mishonga navamwene vangu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma ameno, kana muchigona kubatanidza nyaya yangu kuita 1, asi kana muchikwanisa batanidzai henyu mukoma. But iyi ndiyo part 2 yacho. Amai vangu vanorwara nepfungwa, zvadaro kubva muna 2016 kusvika nawo handina kana kumbogara ndazowana basa zvekare kusvikira nawo. Chinondirwadza ndechekuti inini ndiri munhu ane munyama pazvese. Kana ndikaita mukomana chaiye handipedzi kana 2 weeks oro mwedzi tiri tose zvinhu zvinenge zvatodhakwa, ndinobva ndangoblokwa oro kungoona ava kusanditaudza kana kuita sei, ndinobva ndatoziva kuti zvinhu zvadhakwa. Vana vacho vandiinavo, baba vacho havana kana kutombondiroora, vakangonditiza ndokubva vazotouya kuno kuJoni kwandava nhasi. Ndikati regedzaiwo ndichizama kumboshanda basa dololo. Kana basa racho ndikariwana zvekare ndinokwanisa kungoshanda, but handikwanise kupedza mwedzi ndichishanda. Basa iroro rinobva ratopera, kana kutonyimwa mari yacho nemadzingirwo aunenge waitwa pabasa ipapo zvinobva zvatongovharana. Chinondirwadza ndechekuti nawo ndakatarisana nemitoro miviri, amai nevana vangu. Apa vose vanogara panzvimbo pekuti hapana kusununguka. Amai vari musango, vana vari kwaambuya vakabereka vana kwavanoitirwa utsinye. Ende amai vangu avo vari kugara musango, kunyange ndikazama kuti ndinge ndichivatengerawo chikafu, nekuda kwekuti nzvimbo yavanogara haisi safe, vanobva vangotorerwa zvokudya zviya zvandinenge ndazama kuti ndinge ndichivatengera, ende vanototorerwa zvinhu izvozvo nevanhu vemuraini. Ndakatombozama kubatanidza metsi dzacho, but dzaramba. Vana kana ndikatumira mari oro hembe, ndinobva ndangoziva kuti vana vangu havana kana chavanokwanisa kuwana, cause vanobva vatorerwa hembe dziya dzandinenge ndatenga dzobva dzapiwa vana vepamba ipapo, ende vana vangu ndinoziva kuti vanongofamba zvavo vakashama. Problem ndeyekuti amai vangu nevana vangu ndinovada zvakafanana, ende vari kutambura zvakafanana. Kumashure uko ndainge ndichizviudza kuti ndichazama kuti ndinge ndichivakawo musha, then amai vangu nevana vangu vobva vagara zvavo pamba 1, asi zvaramba. Ndava kungoraramira kutsvaka chikafu chete kuti ndinge ndichingodya. Chinondirwadza ndechekuti dai amai vangu vasingarwari, ndinoziva kuti deno amai vangu vachigara nevana vangu so. Manje hai zvakandisona chaiko, ndapererwa nawo. Masowe nemushonga nekutombokanda bute pasi ndakambozama zvese, but zvaramba. Ndinombosvika pakushaya shungu nelife zvekuti ndinotozviudza kuti chero mota inenge ichifamba murodhi, kunyange ikabuda munzira ikabva yanditsika ndikafira ipapo,
handinei nazvo. Ko ndingaramba ndichingoraramirei ivo amai nevana vachitotambura? Saka handisisina betsero yandiri kukwanisa kupa pano panyika yevapenyu. Dai ndiine betsero ndingadai ndichigona kuchengeta vana naamai vangu futi. Chero ndikawana kamari kacho ndikatenga chikafu chaamai, vanobva vabirwa. Kana ndikatengera futi vana vangu hembe, vana vangu havakwanisi kuti vange vachipfeka hembe idzo itsva dzandinenge ndavatengera. Hembe idzodzo vanobva vadzitorerwa dzobva dzapiwa vana veavo vari kuvachengeta. Saka inini ndiri kutoonawo moto. Pane chimuko here apa nhai vedare? Inini ndakakurira mukutambura ende vana vangu vava kutambura zvekare vasina amai. Ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi seiko upenyu huchidai so? Kunyange ndikazama kuti ndiunganidze mari, kana ndikazama kuti ndinge ndichichengetesa mari iyoyo samwe, ndichizama kuti inge ichiungana mari iyoyo, kunyange ndikakweretesa haidzoke. Mungandishora henyu vamwe muchiti iwewo ungapa munhu mari, but Satani kana ainewe anokupa zano rakashata, iwe uchitoona sekunge zano iro rinenge ritori zano rakanaka, ende hautombogaye kuti ndiSatani ari kuuya nemazano iwawo aunenge uchiona sekunge unozowina in the end. But paya paunonokweretesa vanhu mari yacho inobva yaregedza kudzoka, wobva wanyudzwa mari dzako. Iko zvino ndasvika pakungotarisa, chero ndikasapiwa mari dzangu dzandakakweretesa vanhu, handisisina basa nazvo. Zvakaoma vedu we. Chinondirwadza ndechekuti inini ndakakura ndisina amai, nekuda kwekuti amai vangu vainge vachirwara. Rudo rwaamai handitomborizivi. Kubva ndiine 1 year kusvika nawo, amai vangu vainge vachingorwara nepfungwa. Ndobva ndazvarawo vangu vana, nawo vana vangu havatombozivi rudo rwaamai vavo. Ndiri kungotambura ende tatambura, ndapererwa nawo, ndashaya kuti ndodii manje. Ndinotombozama kuti ndinge ndichitsanya, kuti ndinge ndichinamata, but kana ndikazama kuti ndinge ndichitsanya ndichinamata, zvinhu zvacho vanhu weye zvinobva zvatoita wese, zvinobva zvatoita sekunge ndinenge ndadenha mago. Chinondirwadza ndechekuti mukukura kwangu ndainge ndiri munhu wekuti kunyange kuchikoro vanhu vaigara vachingondiseka vachiti ndokusaka amai vako vachipenga, but ndakazoona kuti sekaurema wafa zveshuwa. Vese vainge vachindiseka vazhinji vacho vakazosanganawo nazvo. Umwe wevasikana aigara achingondiseka achiti amai vako ndokusaka vachipenga. Sisi vake vava kutopengawo, ende sisi vake vanogara vachingodaidzira zvinyadzi. Amai vemurume uyo wandakaitawo vana naye vaigara vachingondisekawo, vachindituka vachiti ndokusaka amai vako vachipenga. Ivo amai ivavo havana kana kumbopedza 2 years, mwana wavo musikana akabva atotangawo kurwara nepfungwa. Ndakatomuonawo ipapo pandainge ndakabva kumusha. Zvakaoma vedu we. Ndoda kungodzidzisawo kuti sekaurema wafa hauzivi zvinozokuwira mangwana. Dai ndichiri nepiki yepanogara amai vangu mukoma maibuda misodzi, chero zvichinzi misodzi yemurume haibudi zvekumhanya. Picture iroro ndakazoridhilita nekuda kwekuti picture iroro rainge rava kungogara richindipa stress. Chaikonzeresa kuti ndinge ndichiita stress ndechekuti ndaiti ndikatarisa picture iroro ndaibva ndazvibvunza kuti saka amai vangu vachagara musango kusvika kupi. Apa ndainge ndakatengerawo amai vangu machira, ndikabva ndawana rimwe zuva vakawaridza pamusoro pechimba chavo ichocho. Ndikabva ndati konhai mai, mazviitireiko kuisa machira pamusoro pemba? Zvikabva zvanzi naamai, hino ndingadii nhai mwanangu iko kuchinaya? Vakabva vati mwanangu, kuwaridza machira awa pamusoro pemba yangu ndiri kuvhara kuti mvura isapinda pandinovata. Chimba chacho mukoma kana mukachiona munopererwa. Ende ndinogara ndichingotya kuti kana amai vangu vakaramba vagere muchiimba ichocho chavari kugara, vanokwanisa kungodonerwa varimo, cause chagarisa. Ende zvimba zviya zvekudhara
zvimapango, ende zvimapango zvacho zvaora nezviuswa zvacho zvaora. Chinondirwadza ndechekuti saka ndichazoita sei kana amai vangu vakadhirikirwa nechimba ichocho chavanogara? Shuwa amai vangu vofa here inini ndiri mupenyu, uye nhamo yacho inotowedzera. Chinondirwadza ndechekuti kana amai vangu vakafa, vakafira musango, inini ndiri mupenyu ndisingakwanisi kuvabatsira, haisi inenge yatova ngozi here yekuti isusu sevana takasiya amai vachigara muchimba chisingaiti, isusu vana tiripo? Inini zvangu hakusi kuti handidi kuvavakira imba, but inini nditoriwo munhu wekuti ndiri kutambura. Hanzi amai vangu vakagarwa nhaka nemurume wababunini wavo, murume wavo paakashaya, saka hanzi ndo pakaroyewa amai vangu nehama dzemurume wavo wekufa, nekuda kwekuti vainge vasingadi kuti amai vangu vange vachigarwa nhaka. Saka ivo amai vangu vakabva varoyewa, ende isusuwo sevana vavo hanzi takabva taroyewa kuti tinge tichizoita marombe mukukura, ende nanhasi tiri marombe. Ende nekoko kwainge kwakawanikwa amai vangu, hanzi vanhu veikoko vanhu vane mari dzavo, kunyangwe bamunini ivavo vakazogara amai vangu nhaka, munhu ane mari dzake. So handichazivi kuti ipapo zviri kumbofamba sei. Pari zvino ndava kungotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, even basa remupurazi inini zvangu ndava kudawo kunyangwe basa remupurazi. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ndanga ndichizama kuiverenga ndichibatanidza asi she is looking for assistance. Kana muchikwanisa kubatsira vahanzvadzi vedu ava, please uyai kuinbox tuone kuti vangabatsirikana sei, angava ari maprayers or any kind of help. Please uyai kuinbox kwangu, such a complicated issue. Vedare ndo messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.